Hello everyone, we want to welcome you to Mandara Online. Here we meet with God. Whether you're 90 or you're 9, we've got something just for you. We've got worship programs, music, preaching, something for the young people, something for the children, something for the married people, something for the singles. Everybody, you need to tune into Mandara Online. Worship the Lord, praise His name. Even if you want to know how to manage your money, we've got something here for you. Like, share, and subscribe to our channel. This is the place to be. Tenzi wedu na mambo kunaka kwenye nerudo zino tifata moyo bakana kasema mwana ni mbono pena ukunda zuwa bakuya kwenye tenzi irori dima dija parasa Zopiwa chirema Ticha piwa umambo Ticha tumane umambo Natenzi narinizwe Sakamakana sema mwana Mono penya kukunda zuwa bakuya kwenye tenzi irore dima dichaparata Ngariere sabata mpasirose Rose ngariere sabata mpasirese Ngariere nekutira kawambakare O sabata Ngariere sabata Ngariere sabata mpasirose Rose ngariere sabata mpasirose Ngariere nekutira kawambakare sabata Ngariere sabata totiye era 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 oh era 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 oh era nekutira kawambakare sabata Ngariere sabata era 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 oh era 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 oh era nekutira kawambakare sabata Ngariere sabata kumchinjiko ubofu urombo andini chime chiro asiru pone soro yosimbi rakunemi Kama pasi mutipo neseini echesundo kuchemera iwamaya wangu waipa asichesuye ataura kutindinozo
kunemi ionyenye pakavari initinofu gama pasi mundipo neseini intapaze se kunemi eziroze se pasi iwamoyose emuiri uwewe yunarini ndosimbi akurembi ionyenyeye akavari initinofu kama pasi mundipo neseini ndosimbi akunemi omunezi sinzozeze ozinoda kapaini neropa ora Kristu ndosimbi akunemi yonyenyeye makavari antinofu gama pasi mundipo neseini ye Jesu arikuya iwa moyo wangu wazara azvinota achenurwa totimbiriku na Jehova andosimbira kunemi anyenyeye pakavari antinofu kama pasi mundipo neseini ndinoda chimwe chochiro kuna tenzi anotipa kana nemvura nemoto ndinochema mundizambisa moyo wese kana moto tondipise azine izozvitema zvinopera razvinopera kuti mundipe kuona ngepachena ndichafara asikucheneswa moyo kondifadza akondifadza mundizambisa moyo wese kana moto tondipise azvine izvozvitema zvinopera razvinopera asikuti tacheneswa ndizvoti ngezonzwisisa ndizvozvo zvirozvo zvenyu tinoona hatinoona mundizambisa moyo
izvo zvitema zvinopera, zvinopera. Ndinoziya zvakaipa ngezvifungo zvakashata, asi kana ndichiedzwa andakaipa, mundisaunisa moyo wese, kana moto hamundipise, hazvine izvo zvitema zvinopera, hazvinopera. In 59. Jesu wangu mudiwa, ndinouya kunemi, mana ndandibata chiripo cha mpupuri, ndiwike muponesi rakara kwa nyarara, munonditungamira kumusha wekudenga, ndimwi chidziwiriro, hakuchina zvechimwe, musandisiye ndega, tedzi mundibatsire, ndosimbira kunemi, rubatsiro zverwangu, mundifukitseni nemapapiro enyu, ndimwi Kristu ndinoda, zvese zvomunondipa, simudza waputsika, rapai vanorwara, zita renyu royera, ini ndega ndashata, ndazara nezvitema, mazara inemutsa, kunemutsa kunemwi, wekuchenesa ini, rega uzondirapa, moyo wangu mukati, zvetsimere upenyu, pinda mumoyo wangu, rirambe chiwerera, kuzondipa upenyu. Him too. Kwaziwai vanhu vaMwari, kwaziwai vana vokumusha. Toda kufara kwazvo mukati memadekwana ano kuti Mwari watidzosazve kuzonzwa shoko ravo. Vaimbi vanga vachiimba vandigunzva moyo chose. Theme song iyi inokuudza kuti munyika ino tiri vafambi, tiri vadariki. Unozviona newe kuti wereshenga dziri kufa, nevakasimba, nevanofunga kugara munyika ino nokusingaperi vari kuenda, neng'anga dziri kufa, navaprofita navaroyi vari kufa. Bhaibheri rinongoti wakakomboregwa, uchafa ari mumavoko aJesu. Iyeye panyika vachiti wafa, kudenga kunenge kuchipemberegwa kuchipa vatagamba. Munamato wangu ndo unotiwo dai Satani akashaiwa kana wani. Wambonzwa shoko rakadai? Zuro takadzidzisana, regai tipamhezve. Follow after me. Teverai kwandiri. Kana ini ndichinamata, achihwa mava kunonoka. Tevedzerai zvandiri kuita. Kana ini ndichinamata, ndini ndinotaura kuna Mwari. Mwari unenge akanditeerera. Zviri kupinda irizvi kuti kana ukanamata kuti Mwari, mangwana ndinogwendo gokuinda Harare, ndinokumbirawo kuperekedzwa nokudzoswa
ndiri mupenyu. Waunenge uchiudza ndiani? Waunoda kuti akuteerere ndiani? Amen. Mwari anoteerera. Muripo here sangano? Second stanza atiitei futi. Kana ini ndichiverenga Bhaibheri, ndimwari anotaura kwandiri, ini ndini ndinofanira kuteerera. Kana ukatora step yokuteerera shoko raMwari, kuti Mwari ndazvinzwa, ndipei simba rokurirarama, Mwari anokuregerera nokukuponesa. Pazuva ranhasi sangano raMwari, regai tipinde mukati mechidzidzo ichi. Tichaverenga 1 Peter chapter 1 pavhesi ra15 na16. Verenga 1 Peter chapter 1 verse 15. Inoti iya dowaka iya isachigumwe. Amen. Saiye mutsvene wakakudanai. Mwari wedu mutsvene, unodana vanhu vasiri vatsvene kana vasimuka, unovaita vatsvene neropa rake. Saiye mutsvene wakakudanai. Hatipindi denga tina madhaka echivi. Mutsvene wakatidana ndiJehovha Mwari wehondo. Saiye mutsvene wakakudanai. Nemivo ivai vatsvene pamufambiro wenyu. Verse 16 tega. Nokuti kwakanyogwa kuchinzi ivai vatsvene, nokuti ini ndiri mutsvene. Haleluya sangano. Apa hamuna kupawa. Nokuti kwakanyogwa kuchinzi zviri mushoko raMwari, be ye holy for I am holy. Mwari mutsvene, denga idzvene, Jesu mutsvene, nomweya mutsvene mutsvene, neBhaibheri idzvene. Munhu akagamuchira mashoko matsvene anobva muBhaibheri, shoko raMwari, watova mutsvene zvekare zvadarika. Kwakanyogwa uchii ivai vatsvene. Kana uchida kuziva kuti ndava mutsvene, cherechedza mushoko raMwari. Zvose zvinoreva Mwari unofanira kuzvitevera. Vanhu vachaponeswa, vanhu vanotenda kushoko raMwari, vachatenda kushandugwa neshoko raMwari. Kana vanga vachienda, kana shoko rikati haisi zhira, dzokai, vanodzoka voenda kwareva kambasi yeshoko raMwari. Vangati vanondivimbisa kuti ini shoko raMwari ndinorida. Ngowevha uri pauri. God bless you. Wanyadzisa Satan. Tererai munzwe vanhu vaMwari. Kuti tiponeseke, Satani wakatoziva kuti vanhu vanoda Mwari, vanhu vanoda kumunamata, ndokubva apinda mumachechi nokuvaparidzi. Wakapinda full time, akavadzidzisa kutenda zvimwe nokuramba zvimwe. Asi iwe madekwana ano, iti ndinoda shoko rose ringaponesa. Imwe chemberi Jehu kwedu kwachivuku yakaenda kuchipatara pamudamburi, yakura, yapinda mbuya munobvunzwa muya vachinyora kadhi. Nai mbuya munonzwei? Kai muviri wose. Zvinondorapa chii? Ndokupai chii? Ndapapi panogwadza? Kukai muviri wose. Kukai ndokupai chii kuti murapike? Kukai ungondipai zvose zvingandibatsira kuti ndirarame. Madekwana anoita sechembere yokwachivi. Iti ingotipai shoko rose ringaita kuti ndirarame. Ndoroteva kuvhura kai. Zvakazarugwa 1 verse 3. Inoti wakakomboregwa uyo unorava nevanonzwa kuprofita kwebhuku iyi, vachichengeta zvakanyogwamo, nokuti nguva yava pedo. Kana uchiziva vanhu vachaenda kudenga, vanhu vanoita tsika nditsikevo mushoko raMwari, vanotevera shoko raMwari vasingawedzeri kana kutapudza. Timoti wechipiri 3 tega mukomana verse 16 inoti
rugwaro gose rwakafuridzigwa naMwari wokudenga runobatsirei kuwedera pedo nokurayira nokururamisa nokuranga kuri mukururama mira ipapo Bhaibheri rinoti iro rugwaro gose rwakafemegwa naMwari. Ukavona taverenga shoko unofanira kuriteerera. Wariteerera nokurigamuchira wapona. Nokuti rugwaro gose gunoverengwa rwakafemegwa naMwari. Gunobatsira kudzidzisa njira yaMwari. Kuti munhu waMwari akwane agadzirirwe kwazvo mabasa ose akanaka. Why don't you say amen? Kwa rugwaro gose gunofuridzigwa naMwari gunobatsira pakudzidzisa napakuranga kuri pakururama kuti munhu waMwari akwane. Haleluya. Kana usina rugwaro hauna kukwana. Varipo vanhu vanongoda kunamata vasingatsvaki shoko raMwari. Bhaibheri rinoti kana ukaverenga unokwaniswa neshoko raMwari. Verse 15 usabvapo inoti nokuti kubvira paucheche hwako wakaziva manyoro amahuyeresa anoi manyoro. Mira ipapo kubvira paucheche hwako wakaziva manyoro matsvene. Regai tiende kuchirungu. Kwai wakaziva holy scriptures. Kubvira paucheche chipedza chiitanga kuti kubvira paucheche wakaziva manyoro matsvene anodini anogona kukupa uchenjeri hunoisa kukuponeswa. Haleluya. Sangano kuri muna Kristu Jesu. Madekwana anosangano raMwari magwaro matsvene anopa uchenjeri. Hauzoikwi musagasekiti aiwa unoverenga. Bhaibheri rati wakaropafadzwa unoverenga. Kana meso asisavoni rati wakakomboregwa unonzwa zvabva mushoko raMwari. Agadzire kuinda kudenga. Holy scriptures inopa uchenjeri hunoisa kukuponeswa. Umwe muvhimi aivhima achikuta, aida nyama yemhuka, aivhima akavona zvokuvhima zvanetsa, ndokubva atsvaka misungo, ndokuinda musango makomo, ndokugadzira miti miviri, ndokugadzira shira, ndokubva aisa misungo wake. Musungo moti kudii kuno kuHarare kwedu tinoti chidzingi kana kuti musungo. Munoziva kuuteya inenge iri waya yakakura so yoita buri wosungira pamuti kuti kana pakapinda mhembwe inonosungwa huro kana gumbo. Mazuva achipindana muvhimi wainda kunotarira hapana chaakabata. Panga pakaita rukodo yaso ndokubva rimwe zuva papinda mbudzi ndokubahwa payakapinza nyanga kunoita gumbo repiri yabatwa. Painodhonza chechi chikweva chichisunga haina kugona kuzofamba. Zuva rakapera iripo ikavatapo, repiri ikavatapo, retatu ikavatapo. Yaingofura zvakainzirana nokureba kwewaya yakasunga. Yakafura ikapedza isingamwi mvura. Muvhimi ndokufunga chidzingi chake musungo wake. Akandoinda mangwana kusendo kufumigwa kaimbuya vakashaika. Akainda kumariro kare munoziva vaitora mazuva 4 days variko. Mbudzi yaonda iye hana kuziva kuti pane chabatwa. Waitofunga kuti kanda bata mhembwe yakatovora. Achibvako akananga straight kumusungo wake mudondo ane pfumo rake nesana. Paakati osvika mbudzi yakavona muvhimi ndokubva yasimuka akati imhembwe. Ndokugadzira pfumo rake kuti ndoda ngorosvika nchibaya pamwe ingadambura. Paanosvika pedo unocherechedza. Handimoziva mbudzi nemhembwe zvinoda kufanana. Akavona imbudzi akati iyi mbudzi iyi ndichadzingwa muraini. Zvikahwikwa namasabhuku namadzishe ndadzingwa. Ndokubva aisunungura ndokuipusha achiipusha kuinda kumvura. Ndokubva yanomwa mvura
yamwa mvura ndokudzoka ndokubva yafura. Ameno kuno kwedu mbudzi hadziriswi nguva yamashanga, dzinobuda nokudzoka ndizvo. Ndokubva dzadzo payakanosangana nedzimwe yakafura nadzo madekwani dziya dzaidzokera kuchirugu kudanga, iyo ndokudzokera payakanga yakasungwa ndokundovatapo, because yanga yadarika 7 days iripo. Zuva ramangwana yakamuka ndokufamba makorokoto ndokusangana nedzimwe ndokufura ndokunomwa mvura yava kutosimbavo, kuchindovira dzimwe kuchirugu kudanga uku, iyo ndokudzokera payakanga yakasungirigwa ndokuvatapo. Zuva rechina ndokuderozve, rechishanu yasimba manje zvokutogona kugwa nedzimwe chitotungavo, kuchindovira iyo yakadzokera payakaita mazuva yakasungirigwa, dzimwe ndokudzokera kuchirugu. Yavata ipapo usiku hwanga hwakasiyana, wakafamba zvinofamba usiku, humwe chichi ibere rakawakunuhwira. Payakati simu yakavona mapere maviri asvika, yakatanga kuuruka gachake ichimanya. Munoziva kumanya kwembudzani mokuziva, haiti nharu semhembwe, rabata rimwe mwau, yakaitwa teapot ikadliwa ikafa. Vanhu veMandara Harare, chii chakaurayisa mbudzi iyi? Halo, chakaurayisa mbudzi iyi chii? Kujaira kuvata panzvimbo isiyo. Teererai vanhu vaMwari, kana vhangeri rakusvikira wajaira risiro, siya rawajaira uinde pane raMwari. Takaverenga kuna zvirevo 14 pavhesi ra12 inoti iyo munhu unovona zhira achiti yakarurama pakuvona kwake, asi pakupedzisira inzira yorufu. Nyaya yokunamata, hama dzangu, hatiiti mavonero edu, tinovonegwa neshoko raMwari. Hatiiti kufunga kwedu, tinofungigwa neshoko raMwari. Usajaira kugara panzvimbo isiyo. Kana zvakaitika kuti wakajaira kugara pasipo, kana shoko raMwari rabuya, tendeukira kushoko raMwari. Musoro wedu wenyaya nhasi wakaoma kwazvo. Unoti iwo zuva dzvene raMwari. Haleluya. Takavona zuro pamutemo 10 yakanyogwa naMwari pachake pana Exodus 31:18. Mwari achinyora mitemo yake 10, akainyora tikatsvaka kuti wakasimba kudarika umwe ndoupi. Mwari akati yose yakasimbiswa nokusinga peri, yakaitwa nezvokwadi nokururama. Amen. Tikatsvaka kuti kopa mutemo 10 munhu akaputsa umwe waputsa mingani? James 2:10 ikati waputsa umwe waputsa yose, wava nezero. Teererai munzwe vanhu vaMwari, tikatsvaka pana 1 John 3:4 Bhaibheri rinotiro mumwe nomumwe unoita zvivi unodarika nomurayirovo, zvivi ndiko kudarika murayiro. Saka nhasi nyaya yezuva dzvene raMwari toda kumboti Satani aonde. Kana akambotinyengera, nhasi tine magwaro anotidzidzisa kururamisa shoko raMwari. Pazuva ranhasi pana Exodus chapter 20 verse 8 rova nomusoro mani. Exodus 20 verse 8 inoti rangarira zuva reSabata kuti rive dzvene. Chimira tava kuverenga manje. Mwari wakati Exodus rangarira zuva reSabata, handi mutemo wechi4. Rangarira zuva rechinganisanga reSabata kuti urichengete rive dzvene. Regai ndikuudze mudikani, kana tasvika pamutemo uyu Satani unotsama. Haadi kuhwa kuti utsanangugwe. Chimwe chaanoudza vanhu ndekuti harisi kamwe, wotonzi hakuna ungariziva. Chimwe chaanoudza vanhu, vanoudzwa kunzi zuva hariponesi, unoponesa ndiJesu. Ende ndizvo Jesu unoponesa, wateerera mitemo yake yose. Saka pana toda kumboona kuti zuva iri rakatanga nani? Rakatanga iri namasavadha akanditarira. Anoi masavadha ndiani wakaritanga? Nyika ino yakasikwa namazuva 6 rechino. Regatito Genesis chapter 2 verse 1 to 3. Ane nyika
zvikapera saizvozvo nobuzhinji hwazvo nobuzhinji Mwari akapedza basa rake raakaita nomusi wakapedza nomusi wechingani wechinomwe Yeah. ndiMwari uyu usipo andei akazorora nomusi wechinomwe nezuva rechinomwe pabasa rake rose raakanga asika nokuita iye Mwari. Terera zvinda kune imwe shamwari. Yeah, sure. Apa pana Genapu bhaibheri ratiro nyika yakasikwa namazuva matanhatu rechinomwe zuva Mwari wakazorora. Amen. Vhiki ina mazuva mangani? 7. Mazuva 7 haana kuitwa navarungu. Haleluya. Haana kuitwa namaJudha. Haleluya. Akaitwa naMwari wokudenga kuti vhiki ive namazuva 7. Bhaibheri ratiro zuva rechinomwe God rested. Zuva rechi7 God blessed the 7th. Zuva rechi7 zuva rechinomwe God sanctified it. Akarisanangura kuribvisa pana amwe akariita dzvene zuva rechinomwe. Mwari wakazorora. Ngatifambe tose. Muzuva rechinomwe Mwari wakadii? Akaropafadza musi wechinomwe akauita mutsvene nokuti wakazorora. Mira ipapo enda kuna Exoda. Bhaibheri rinotiro musi wechinomwe Mwari wakazorora. Amen. Mwari mutsvene angozorora musi mutsvene. Musi waakazorora wakauita mutsvene. Zuva rechinomwe chinomwe chakaopuwa rimwe zita pamutemo. Exoda 20 verse 10 inoti tega mukomana asi zuva rechinomwe isabata raJehovha Mwari wako. Mira ipapo. Asi zuva rechinganisangana rechinomwe isabata. Zuva rechinomwe isabata raJehovha Mwari wako. Udza uri pedo kuti Mwari wako nezuva rechinomwe resabata. Chinomwe chakaho isabata. Haleluya sangana. Hatifambe zvakanaka. Asi zuva rechinomwe isabata ra. Panoti ra possessive. Mwene wesabata ndiani? NdiMwari pachake. Makorokoto tazviwana mubhaibheri. Sabata harisi ravarungu. Amen. Sabata harisi ramaJudha. Amen. Sabata harisi ramasabata akagara. Harisi redu nderaJehovha. Ndiye muridzi. Kana ukarigamuchira wagamuchira sabata raMwari wako. Kana ukariramba waramba sabata raMwari wako. Mwari une chinhu chake chinoisabata. Bhaibheri rati iye pachake Mwari wakazorora nezuva rechinomwe sabata. Saka zimusabata ziguru ndiMwari. Haleluya. Budza uri pedo newe kuti musabata ndiMwari. Mwari ndiye musabata wokutanga. Wakazorora pana Gene. Haleluya. Ari woga asikaadhamu chete. God rested. Haleluya. Kana uri mwana waMwari uchazorora pakazorora Mwari. Nokuti bhaibheri pana Gene inoti ngatiite munhu nomufananidzo wedu akafanana nesu kuti ifa. Mwari ngaavongwe vhake rinosipa. Handimaivona kai ringaskamwa here? Dzokera pamusoro idzokorore. Verse 8. Zvino zvariri sabata raJehovha. Zvariri raJehovha. Wakati pavo here kuti tirichengete. Verse 8. Rangarira zuva resabata kuti urichengete rive tsvene. Ubate mazuva matanhatu famba. Uite mabasa ako ose. Asi zuva rechinomwe isabata raJehovha Mwari wako. Usatongo bata mabasa naro. Iwe kana mwanakomana wako, kana mwanasikana wako, kana muranda wako, kana murandakadzi wako, kana zvifuwo zvako, kana mweri wako uri mukati memasuo ako. Nokuti verse 11 namazuva matanhatu Jehovha wakaita denga nepasi negungwa nezvose zviri mukati mazvo. Akazorora nezuva rechinomwe. Awezve akaropafadza zuva resabata akariita dzvene. Haleluya sangana. Pamitemo 10 ndo the longest commandment. Why do? Musi uyu mutsvene. Ndo panoratidza ushe hwaMwari achiisa independence yake
kuti ndini ndakasika denga nenyika navanhu ndikazorora ndikati iri zuva iri idzvene kwamuri nokwandiri. Mwari azorora ringasikama here? Handei mberi. Luke chapter 23 verse 54. Tava kuvhura zvisingadika na Satani. Waiva musi wokugadzirira Alfred Torairo. Sabata rodo kutanga. Jesu musoro wenyaya unoti kudii? Kuvigwa kwa Jesu. Jesu akavigwa nechinganisa ngano. Good Friday ka. Muri pere sangano. Saka Bible inoti musi wakavigwa Jesu chiverenga. Waiva musi wokugadzirira. Matthew 28. Sabata rodo kutanga. Roda kutanga. Navakadzi ndive naMaria vakanga vauya naye vachibva Galirea vakavatevera vakavona bwiro nomuisiko womutumbu wake. Maiwere sangano. Vanoi vakadzi ava ndive naMaria. Friday Jesu achivigwa vakavona Jesu vachivigwa. Vapedza kuviga zuva ndokunyura vaida kumuzodza mafuta ndokubva vanonoka zuva rikanyura. Tega mukomana aida kupera ka 56 eka vakadzoka kumba zvinonhuhwira namafuta vakadii. Aina kupera mukomana. Vakazorora nomusi weSabata vachiteerera. Haleluya. Amuna kupawa sangano. Vakazorora chengeta mutemo ndiva nani? Ndive naMaria mani. Isu kwedu kwachinda mutachi wakakwana ini. Taimba Maria na Marita musi wesvondo. Izvo Maria waiva musalata. Haleluya. Ndiye wakazorora neSabata Maria achichengeta mutemo waMwari unotirangarira zuva reSabata. Maria waiva muSabata. Waichengeta zuva raMwari. In fact, let me challenge everyone. Kuti hakuna mutsvene uri muBhaibheri wakanga asingachengeti Sabata. Nyange ukati Adamu, nyange ukati Jeremiah, nyange ukati Isaiah, nyange ukati vadzidzi, nyange Jesu wachona naMwari wokudenga unochengeta Sabata. Pakajekera nokuti vamanda kurasha vanhu vachiudza vanhu kuti harisi kamwe. Shamwari webata Matthew 28 iwo bata uyai mose muerenge Matthew 28 verse 1. Nokupera kweSabata. Bible no uya Fred. Mirai mose papa. Toda kumenya tione kuti zuva iri ringasikama here kana kuti harisikamwe. Musoro wenyaya unoti kudii? 28 verse 1. Jesu ndokuzviratidza kwake. Wakamuka nechinganisa ngano. Iri pachena. Nomusi weSunday ndo wakamuka. Verenga mukomana. Musoro wenyaya. Kumuka kwa Jesu verenga rakwe wakamuka nechingani. Kumuka kwa Jesu verenga verse 1. Verse 1. Nokupera kweSabata. Nokupera kweSabata. Koedza. Nomusi wekutanga wevhiki. Mira ipapo. Jesu ndo pakamuka. 28 verse 1 iri ndo rinobuda pachena rechiRoma iri. Rinoti kudii? Verse 1. Inoti zvino kuzoti Sabata rapfuura. Haleluya. Kwaedza nemusi wesvondo. Aiti amen saka. Haleluya. Jesu akamuka nesvondo. Amen. Avigwa Good Friday. Yet Easter Sunday. Musi wokumuka. Terera mudikani. Kana Mwari achiti pamutemo rangarira zuva reSabata. Usati vamwe navamwe vanotangira pavo budofo. Hatigoni kutangira patinoda tine Bible. Zviri pachena kuti Mwari wakaziva kuti Sabata vanhu vachariziva. Kana Mwari akapa mutemo usingahwisisiki kuti tokuchengetera papi, tinototi Mwari hafungi. Zvino Mwari wedu wakachenjera, wakatonyora navanoriramba vakaisa pachena. Haleluya. Timbomenya here tiise pachena. Benya. Ndandichihla. Tora chibhuku chirapo. Chitore chiri papa. Chiri pano. Ichi chibhuku ichi. Iwenda pana Exodus. Tipe Bible rako. Inda pana Exodus apa. Exodus chapter 20. Ndo pane mitemo ya Mwari. Chibhuku ichi. Inda pa 53. Pa page chaiyo. Ndoda kuti vakomana vaviri vaverenge. Muone kuti pane munhu akakanganisa vanhu. Nasoda kutsaritasanura nokuti Bible tinaro. Tichamununga tikamubvarura tikamunika somera. Diablos une hasha haadi kuti vanhu vazive chokwadi. Bible inoti muchaziva zvokwadi nezvokwadi ichakusunungurai.
Zokwadi shoko ramwari kana ukaritevera haurashiki. Ndo mwenje wakapuwa vafambi munyika ino unovheneka kuti tifambe nezhira yaMwari. Muimbi wePisarema unoti ndipe bhaibheri nyenyedzi yapi wavafambi sekutungamira ozva rezvo zvisingazodzimi kujekako kunondipenyera iwe ndipe. Haleluya. Mashoko matsve nendinotewera kujeka kwaro izvo zvikomedzo zvidzidzo mutemo nerudo zvese zvakumbana. Varume bhaibheri rinozipa iri. Paindipe bhaibheri mwenje wapuwa vafambi vose zvikohomedzo nezvikomborero nomutemo zvakumbanamo. Ndo bhaibheri mwenje unotungamirira mukristu kusvika anopinda kuna mudhara. Shoko raMwari ribenyu rinotungamirira vanorida. Toda kumbomenya kuti zvakafamba sei. Verenga musoro wenyaya bhaibheri dzvene Exodus 20 pavhesi 3. Musoro wenyaya unoti kudii? Mirayiro ine gumbi. Verenga chako mirayiro yacho inoti kudii? Itai mitemo. Ita pana musoro wenyaya. Usava. Musoro indizvozvo. Itai mitemo yaMwari. Imboreva seri kuti chibhuku chakai kudichi. Katekisimo. Ya, unonochitenga kumabhuku. Ya. Terera munhu waMwari. Itai mitemo yaMwari. Bhaibheri mutemo waMwari unoti kudii? Verse 3 wokutanga. Muteerere zvakanaka. Usava navamwe vaMwari kunze kwangu. Iti amen. Ya. Katekisimu inoti kudii? Usava nomumwe waunoti Mwari kunze kwangu ini ndoga. Ya, chapasa. Ande pamutemo wepiri. Ande mubhaibheri. Sazviitira mufananidzo wakavezwa. Mira zvako. Wepiri. Usataura nhando zita raMwari mambo wako. Chatotanga kurashika. Ya. Apa panotaurwa naMwari kuti usaita zvifananidzo usazvishumira. Uku usataura mutemo wezvifananidzo vanouda nokuti vanozvifugamira. Saka vakatora vakarasha. Kuti iwo kwana 10 vakatsemura wokupedzisira wechi10 vakaita miviri inoreva zvakafanana. Saka yose iripo kana usingaverengi unoona yakakwana. Mboverenga wechi9 nowechi10 muchaona kuti wakafanana. Usachive mukadzi kana murume womumwe. Mutemo wechingani? Ndowechi9. Kowechi10. Wechi10. Usachiva nhumbi kana nechii chose. Saka miviri yatsemukwa iyi yaita miviri yatsiva wechifananidzo. Wechifananidzo warashwa. Iwe uzvione kuti yakakwana 10 vakanotsemura wokupedzisira vakati 9 na 10 yakwana. Hande pane inotevera. Hande pamutemo wechina. Ina pa 58 wechinda pa 58. Verenga mutemo wechina verse 8. Ya. Rangarira zuva reSabata kuti urichengeteriwe dzvene. Chiwa mutemo hande uyu wavo wechitatu. Hande verenga. Rangarira zuva reSabata uriite chisi chako chaunochengeta. Usatsa. Vatotanga futi kutora step yokukurasha. Rangarira zuva rechingani? reSabata. Uriite chisi chako. Chisi changu ndoisa pandinoda. Muripo here vanhu vaMwari? Chiwa pavakakuudza chokwadi chiverengi. Handei. Nomutemo wechitatu tinoraidzwa kuitei. Uya wanzirangarira zuva reSabata. Handei. Nomutemo wechitatu tinorairidzwa kuremekedza zuva resvondo. Pamusoro vetiSabata apa voti mutemo unoreva tichengete svondo. Iwe pazasi verenga mukomana. Seiko tichichengeta zuva resvondo? Haina kupera manje. seSabata. Wapedza chigara pasi. Sei tichichengeta zuva resvondo se? Kuroti vatoreva kuti harisiro. Tiri kurichengeta se? Mwari ngaavongwe nevhangeri.
hatidzokere mubhaibheri. Mwari Ezekiel 22, Mwari waizviziva here kuti kuchaviya madzenga achashandura zuva raMwari akaripfekera pavanoda? Ezekiel 22 verse 26 pana mashoko makuru. Inoti iyo vaprista vayo vakaparadza murayiro wangu, vakamura zvinhu zvangu zvitsvene, havana kutsaura pakati pezvitsvene nezvisati zviri zvitsvene kana kuzivisa vanhu kusiyana kwezvinokunaka nezvakanaka. Vakatsinzina meso avo kuti varege kuona masabata angu. Chiitanga mukomana handei. Verse 26 tega irapo. Vaprista vayo, mira ipapo maiwa ere sangano. Vaprista vayo kereke vakaparidza murayiro wangu, vakaparadza murayiro wangu. Mira ipapo Mwari ari kuti vaprista vayo kereke vakaparadza murayiro wangu. Unoti nguu ndiani? Ndimwari. Iti amen. Ndimwari unoti vakaparadza murayiro wangu. Ndiani wakatanga kuparadza murayiro waMwari wezuva? Vaprista, vafundisi, makosa. Saka ukawatomenya nyaya usatsamwa, hausiwo wakavhuna sabata. Vari kuvakatikanganisa. Nhasi bhaibheri ravuya kutigadzira shira inoenda kudenga. Teerera munhu waMwari. Vaprista vayo vaprista vayo vakaparadza murayiro wangu. Mira ipapo. Wakatanga kuparadza ndiani? Indiri mupfundisi. Ndikaita vakadzi 5 muno ndingasvetuka pano nditi ita mukadzi umwe vatatu upombwe ndingadaro. Kana ndatanga kuputsa mutemo waMwari ndinovhara ndoti hapana chakaipa kuwanana ndokwapano pasi. Saka vaprista vapudza sabata vakadii? Vakamhura zvinhu zvangu zvitsvene. Kana kudii futi? Handei. Havana kutsaura pakati pezvitsvene nezvisati zviri zvitsvene. Avakomana vanhu madzengawo vangoti chero zuva rawachengetai dzvene, havana basa newe, havana kana denga. Une denga ndiMwari. Saka Mwari ari kukuudza kuti pana 24 yaMatiyo verse 4, chenjerai kuti murege kutsauswa nomunhu, nokuti vazhinji vachaviya nezita rangu vachitsausa vakawanda. Havana kutsaura pakati pezvitsvene. Averenga tsinatira mukomana. Havana kutsaura pakati pezvitsvene nezvisati zviri zvitsvene. Vakadii futi? Imwe kana mhosva. kuzivisa vanhu, Havana kuzivisa vanhu kusiyana kwezvisinokunaka nezvakanaka. Vakadii futi? Vakatsinzina meso avo varege kuona masabata angu. Ini ndamurwa pakati pavo vose. Hauna kuzviwa munhu waMwari? Tichiimba nomwoyo wose, tichida kuinda kudenga, ukavona usina zuva resabata, uri kumhura Mwari. Bhaibheri shoko raMwari rinotiro vakatsinzina. Kwedu kwachivi mabhuromani achangovuya. Right, kana uchida kurisunga rikavona pamire munhukadzi kana mwanana nyangwe wakabata shamu rinovuya rakatsinzina richiuya. Kwai vafundisi vakatsinzina kuti vasavona sabata rangu, kukai ini ndamugwa pakati pavo vese. Mwari ngavongwe nevhangeri. Tererai, ndakadzidza nomwe nyaya iyi. Akati mufundisi ndazviwa ini. Asi vachandotsva vafundisi vakatinyengera. Indongono varipota ndo vakati pasvonda. Vakati paFriday. Vanonotsva voga here. Vakanyengera vanhu. Isaiah 9 verse 16 teka. Inoti nokuti vatungamiri vavanhu ava vevanhu ava vanovatsaukisa, vanotungamirirwa navo vanoparadzwa. Kwai nokuti vatungamiri vavanhu ava inda kune imwe mukomana hatisi kutamba. Vatungamiri vavanhu ava vakavatsausa, vatenda kutungamirirwa nomunhu wakarashika vanoparadzwa. Tikanyengerana kusutambanje pano, tikanyengerana upohwe pano, chero ukati ndakanyengerwa unofa. Wakakomborerwa munhu, usingateveri munhu, usingateveri mutemo womunhu, unotevera mutemo waMwari. Satenda kutungamirirwa nomunhu wakarashika. Mwari wakatoisa pachena 1 Korinto 11 verse 19 inoti nokuti Alfred 20 dzidziso dzakatsauka
dzinofanira kuva pakati penyu kuti kudii kuti avo avo vakatendeka vakatendeka vavonekwe pakati pakati pavo. penyu. Havuna kunzwa sangano. Why don't you say amen? Yeah. Painokuti ndimwari uri kutaura Yeah. dzidziso dzakatsauka dzinofanira kuva pakati penyu kuti vakatendeka vanoti that says the Lord, vanoti it is written, vavonekwe. Mwari havhari nhema dzasatani, Mwari havhari miromo yavaprofita venhema navaparidzi vanonshunamisa shoko raMwari. Unoti vakatendeka vanoti bhaibheri haridaro, toda kutevera shoko raMwari. Mwari ngavongwe nevhangeri. Satani unovengereiko zuva iri? Ezekiel 20 verse 11 uinde pana 7:7 yamagosha Mwari. Handei inoti Verse 11. yes say Ndakavapa ndi mitemo Mwari yangu. kwai ndakava pavo ndi Mwari uyu masabata angu. Handei ndizvozvo 11 tanga pa 11 Totanga pa 11. eka Ndakavapa mitemo yangu. ndakavapa mitemo yangu nokuvaratidza ya Zvinoti kana munhu achizviita ararame nazvo. Verse 12 ndakava pavo masabata angu. waka Chive chiratidzo awika pakati pangu uya navo pano kwedede kuti vazive uyai mose kuti vazive kuti mbira ipapo vazive kuti ndini Jehovha unovaita vatsvene. Amuna kupawa sanga Verse 20. mira ipapo Mwari uri pana oti uyu munhu uyu iri isabata iwai zvaari kutaura uri kuti vanhu avo Amen. ndakava pavo nderangu Nderangu. ndaifanira kuchengeta ndoga Yes. nokuti vangarikanganisa asi ndakava pavo sabata rangu kuti chive chiratidzo Yes. pakati pangu navo vazive kuti ndini Jehovha unovaita vatsvene vachengeta sabata. Amen. Amen. Muri pere vanhu vaMwari? Amen. Kwai ndakangova pavo sabata iri chiratidzo. Kana huku dzikafanana pamba muroora dzikawanda nedzana vatete vako kwedu kwachiri unogura chigumwe kuziva yako. Mwari wakazoti Satani uchanyengera vamwe vake unogura chigumwe chesabata ndo chiratidzo chokuti vanhu vaMwari. Verse 20 tega mukomana. Masabata angu ngave matsvene kwamuri. Amen. Zvigova chiratidzo pakati pangu nemi. Yes. Kuti muzive kuti ndini Jehovha unokuita mutsvene. Amen. Munhu haazviiti mutsvene oga. Amen. Unoitwa mutsvene naMwari wokudenga. Mwari wokudenga unoti kana uchida kuva mutsvene chengeta mitemo yangu mitsvene zvikuru nesabata chiratidzo. Amen. Yavanda here vanhu vaMwari tivhare hedu kwamatsova meri mberi kwechiredzi kwakaoma nanhasi hakuna inai mvura. Vakavuya vanhu vaidhona vakatoda kuchera chibhorani vakavuya vakaunganidza raini rose mabhuku ose ndokuungana vakatokucherera chibhorani panapa. Sabhuku akai ndopi sabhuku ndokubuda pachena karaiti regai timbondere ndokumbondera pavakawana mvura paiva pedo nomunda womwe mutogwa wakanga apinzwa mubhuku makore mashoma shoma ndobva varovera hoko yavo ngo number 53 kukanzi haticheri nhasi tichatuma vokuchera. Vakafara vakaimba nziyo dzavaifara vachiuruka vakainda. Kwapera mwedzi miviri mitatu bundo rakabukira vakomana vemvura vari kuuya. Sabhuku mbombi ndokubva vatsamwa vakati unenge ane mvura pedo nomunda wake unoita garden. Ini Sabhuku ndokona kuti ndiwane mvura pedo usiku ndokotobora hoko number 53 ndokuinda pedo nomunda wavo ngo yanyura ndobva aenda kumba akandovata. Vaya vakavuya nemazimota avo usiku. Sabhuku mbombi tavuya kochera nhasi inobuda raini rose ndokuungana. Vakomana vanga vane chibhuku chavo kuti uchibva padhamu unoenda pamuyu 3 meters wobva ipapo wotarira kumabvazuva wofamba 5 meters. Vakati ipapapa ndo pane mambambo yedu iri mubhuku yatakapuwa inumber 53 vatotsvaka ndokushayiwa. Sabhuku mbombi vakati vakomana indindaivapo moda number 53 nditeverei. Dungwe rongoto vavhara mabhuku avo ndokusvika haisi here mbambo iyi ndokufananidza wane ndiyo
asi vakati bhuku haridero, bhuku rinoti Samuel panapa. Handini sabhuku. Umwe mukomana akati shuwa ndipaka iwe ndokudzinga muraini. Nyarara ndini sabhuku. Sabhuku mbombi ndokuisa mbamba. Vakakurura michina yavo. Vava kuchera kocho. 20 meters hapana kubuda mvura kocho. 50 meters hapana kubuda mvura kocho. 80 meters hapana kubuda mvura kocho. 100 meters hapana kubuda mvura kocho. 150 hapana kubuda mvura kocho. 180 meters kocho hapana kubuda mvura. Vakomana vakati ngatipfeke michina yedu tindi. Ndokupfeka michina ndokuenda. Terera munhu waMwari, dzenga ndi Satani rakadzura hoko pazuva dzvene raMwari ndokundorovera pasvondo. Vanhu vari kunamata kokocho hapana Jesu. Kokocho hapana Jesu, hapana ruponeso. Tsotsi rakadzura hoko. Terera munhu waMwari, Mwari vanozviziva here kuti varipo vanhu vanonamata maningi vakangodzengeswa pazuva? Unoti kudii navo? 7:7 yaMako inoti, Mako 7:7 inoti kudii? Ndoda kuti uone kuti Mwari hazvizivi here kuti vanondinamata pasina. Kwai havanamati here? Vanonamata. Asi Mwari oti vari kundinamata pasina. Vachidzidzisa. Mira. Mwari uri kuti vari kundinamata paisangana. Kwai havanamati here? Vanonamata nokuchema nokutopa zvipo. Mwari oti vari kundinamata pasina. Kana uno mwana wako waunotengera mashoksi neshangu nembuva namabhuku ose, vanhu voti uyu unongodzidzirawo pasina, vari kurevei? Asi kuisa hanza chaidzo mukundodzidza hadzidzi. Kwai vari kundinamata pasina nemhaka yeMwari achikasharira kudaro. Vachidzidzisa dzidziso iri mirayiro yavanhu. Mutemo wokuti chengeta chishanu hamuna mubhaibheri. Mutemo unochengeta zuva rokutanga refikire sande haumo. Idzidziso murayiro womunhu. Uya wechikatekizimu nepattern of history book 1 page 79 inoti it was Constantine who instituted Sunday as a public holiday, although he emphasized that it should also be considered sacred to the sun. SUN. Pamazuva yawo vainamata zuva chairo. SUN. Ukaisa DAY Sunday Sunday. Andifunga kuti uri kuzviwa munhu waMwari. Zuva ranhasi ndoro mufaro. Tiri kumenya kuratidza nhema dzaSatani. Vanhu vaMwari vaponeswe. Musi unouya Jesu unofanira kuponeswa. Verse 8 yanga isina kupera. Nosiya mirayiro yaMwari. Iwe Mwari wobvunza. Muchichengeta tsika dzavanhu. Akati kwavari zviro kwazvo kuramba chaiko mutemo waMwari. Tsika dzenyu. Apa Mwari uri kushotewa. Iriko iri kuna mapisarema. Inoti varipo vanhu vanorarama nokunamata vachishotesa Mwari. Ipapa vhesi inoti saka Mwari ari kurodza banga so. Achiti pasopo ndiri kuuya. Ari kurodza banga. Wawashoka akatendeuka wapona. Rakapera here sabata. Hebrews chapter 4 verse 9 inoti. Come on. Jeremiah 10 shamwari. Verse 2. Zororo reisangano. Ravanhu vanhu. Vanhu vaMwari sumudzai maoko. Hakuna munhu waSatani. Hallelujah. Verenga ramba makasumudza vanhu vaMwari. Verenga verse 9. Zvino zororo resabata ravanhu vaMwari richipo. Isai maoko pasi. Harina kubva richipo nanhasi. Chero vanhu vakasarichengeta bhaibheri rati richipo. Zvakafanana nomwana watiza pamba nenyaya yemadhiragi akanogara mugoma achivata mubako. Vakasangana vanoti imba yababa vake ichipo. Dena adzika akaenda mumba.
vanhu vaMwari mose zororo resabata raMwari richipo, harina kubva, harina kudyiwa nembwa, richipo. Verse 11. naizvozvo Waka. Ngatishingairei tipinde muzororo iroro kuti munhu arege unozowa achitevera nzira iyo. kusateerera. Kwaye ngatishingairei tipinde Amen. muzororo raMwari. Amen. Parege kuwanikwa munhu 1 unotevera nzira yekusateerera Mwari. Vakakomboregwa vanobva patsika dzavanhu vochengeta mutemo waMwari. Jeremiah 10:2 inoti kudii? Takamukomana zvanzi naJehovha, Romans 16. regai kudzidza tsika dzamarudzi avanhu. Itiemeni munhu waMwari, kana toda zvedenga Yeah. hatidzidzi tsika, hatidzidzi kuti takangowana zviripo. Yeah. Vanotevera Mwari vanotevera shoko raMwari. Yeah. Paina Jehovha haina kupera mukomana. Regai kutevera, verenga, regai kutevera tsika dzavanhu, hawika musavhunduswa Yeah. nezviratidzo zvokudenga, chero vakawanda. kuti marudzi avanhu Yeah. anovhundusa kwazo. Verse 3. Verse 3. Come on. Nokuti tsika dzavanhu Waka. hadzina maturo. Chigara pasi. Tsika dzavanhu hadzina chiisangano, hadzina maturo. Tsika yedenga inoponesa. Madekwana anosangano raMwari. Toda kutora ndiani musikana ari pedo, musikana mudiki, uya pano mufana. Uya pano mufana. Thank you. Uya mufana. Toda kutora musikana. Titaure naye. Munomona musikana. Very beautiful girl. Uya pano mufana. Teresa sangano raMwari. Yabuda pachena here kuti sabata chingani. Pakaikwa naMwari. Uyu musikana uyu totora madzimai voenda naye seruku. Vanomupferekedza bhurugwa rechirume, hembe yechirume, neheti yechirume, nebhutsu dzechirume, newachi yechirume, netai yechirume. Tomudzidzisa kufamba step yechirume, tomudzidzisa kutaura nebhesi. Ungashanduka here akava murume? Adaidzira vanhu vaMwari. Hazviiti. Zuva risiri raMwari, nyangwe rikashongedzwa neminamato, nokuparidza, nokuimba, nokunamata, harishanduki kuva sabata. Inongoramba riri Sunday, the first day of the week, risina kuropafadzwa. Gara mufaso. Madekwana ano vanhu vaMwari, Mwari waisa pachena wati zororo resabata ravanhu vaMwari richipo. Rimwe zuva sekuru nomuzukuru vaimwa doro. Anozwa kuti vazukuru vangoti, mbuya mukadzi wangu, sekuru mukangofa ndotora, nyange muripo ndotora. Vaimwa doro ravo, vachimwa kwavira. Izvo paitaura muzukuru, sekuru vakamaka. Vakati muzukuru yandashuwa naye, regai ndimutangire. Kai muzukuru mazuva ano kwakaipa, chengeta poto rangi, ndomoenda kutoilet. Moziva vadhako anorudo netoilet. Kachengeta timonoweta ndovenchikokutura toinda. Vakaenda vakatsoka. Muzukuru akati handiniwo ndinoda toilet. Kufamba uchingoweta muzhira unosungwa namapurisa. Ndokusira sekuru, chengetai poto rangu. Akati ndopandanchitsvaka. Achingoinda, sekuru budisei chipepa chavo chomuchetura, ndokuisa mukati, ndokukurunga, ndokubva vagadzikapo. Sekuru vachingoona muzukuru achisvika, vakati ndoda kuti afe ndisipo, vanhu vagondipupurira kuti tangomuona adonha ari 1. Vachiinda, mukomana wakati regai ndipedzise. Paanonunga bhotoro nomuchetura kuti amwe, vakanga vakatarira vanga vazviona, vakati hei, usamwa, pane chaikwa mukati. Vakadaiwo chinjarisa mabhotoro. Akati heya, ndokuchinjarisa riya rinomuchetura, ndokuisapa, ndokumwa iri, ndokusiya rakaenzana neriri. Vachingosvika sekuru, ndobva akutura rake. Akati sekuru regai ndimboindavo. Sekuru wangoti pote, ndokudzoka. Sekuru kududududu kutu, vakawa mudumbu. Kai muzukuru, kasi wachinja bhotoro? Kai ai zvaita sekuru? Kai wachinjarisa mabhotoro here? Kai chii chaitika? Yangova wachinja bhotoro. Wachinja bhotoro here, kana manhede ndokufa. Tererai saka vanhu vaMwari, regai Satani afe nomuroyi hwake. Chinjai mabhotoro, mumupe Sunday yake, muchengete sabata raMwari. Chinjai mabhotoro, chinjai makapu. Utore kapu iri vhangeri rinobva mushoko raMwari.
vakakomboregwa vanoziva kuti Satani wakaisa muchetura mvhangeri toda kutevera pure gospel that says the Lord. Inzo zvinoita vaRoma 16 pavhesi 17 teka mukomana toda kundofara 1 John. Zvino ndinokumbira zvikuru kwamuri hama dzangu kuti mucherechedze avo vanopesanisa. Kwaicherechedzai vanodi sangano, vanoti pakaimwa mvura vanoti imwa doro, ita mukadzi umwe vanoti vatatu, panoichengeta Sabata vanoti Friday. Cherechedzai vanopesanisa nevanodi nevanogumbusa vachiita zvinopesana nedzidziso yamakadzidza. Haleluya. Muvanzvenge nemhakei nokuti vakadaro havabatiri Kristu, vanobatira dumbu ravo. Mira zvako, mira. Kwai vanobatira chisangano matumbu avo havangaudzi kereke chokwadi kuti chengetai Sabata, makereke anofuma ava empty, vanobatira dumbu ravo. Tega mukomana ena kupera kashamwari, vanonyengera moyo yavasina zvakaipa namashoko avo nokuti vanonyengera moyo yavasina zvakaipa namashoko avo akanaka anobata kumeso. Haiwa vunganotsvira zuva here, hakuna reblue hakuna reyellow. Vanokunyengera iwe unoda Mwari namashoko avo akanaka anobata kumeso. Hama dzangu dzinodikamwa, hatina kuuya kubata vanhu kumeso, tauya kuti ngatitevere shoko raMwari. 1 John chapter 2 pavhesi 6 inotiyo uyo unoti ndinogara maari, Luka 4, unofanira kufambavo sezvaakafamba iye. Munhu unoti ndogara muna Jesu oti to walk as he walked. Jesu waifamba sei? Luka 4:16 na 31. Isaiah 66 tichikwengura. Handei akasvika paNazareta, akanisvika paNazareta pakanga akurira ndi Jesu, akapinda muchechi nomusi weSabata varanotse zvaaisiita as his custom was. Sabata rimwe nerimwe wainda kuchechi Jesu. 6 yatabva 1 John 2:6 yati uyo unondogara maari unofanira kufambavo sezvaakafamba iye. Tere munzwe sangano raMwari, ukasafamba Sabata rimwe nerimwe uchiuya kuchechi wayeduka. Jesu wainda kuchechi, usadzokera shure. Wamenda iri pedo kurira, Jesu unobuya. Panobuya Jesu unobuya kuotora vake vana vakanaka vanomuteerera. Haina kupera shamwari. Sezvaaisiita akasimuka kuti arave. Verse 31. Zvino wakaburukira Kapernaum. Raiva guta reGarirea, akasivadzidzisa nemisi, kwete nomusi, nemisi yeSabata. Aenda kune rimwe guta setsika yake, wakaenda kuchechi neSabata. Kana uri muteveri waJesu, Sabata rimwe nerimwe izuva ramudhara, haumbogadziki unoenda. Mwari ngaavongwe nevhangeri. Tava kudenga, tava kundopinda manje. Tapinda kudenga, muverenge 66:22. Tapinda kudenga nokuti denga dzva nenyika dzva zvandichaita zviripo naizvozvo rudzi rwako nezita rako zvichagara zviripo. Ndo zvinotaura Jehovha. Tsinatira rudzi gwedu tapinda hakudariki. Tinorarama nokusingaperi. Bhaibheri rinodenga itsva nenyika itsva zvandichaita ini Mwari sezvachagara zviripo, naizvozvo rudzi gwako nezita rako zvichagara zviripo. Ndo zvinotaura Jehovha. Yoti kudii? Zvino panguva iyo tiri mudenga itsva nenyika itsva. Zvino panguva iyo dzokoro ichavuya kuzonamata. Nyama yose ichauya kuzonamata pamberi pangu pakugara kwemwedzi umwe nomumwe napasabata rimwe nerimwe. Ndizvo zvinotaura Jehovha. Mwari ngaavongwe nevhangeri. Tobuda chechi manje, tombonowokera vakaramba Sabata vachitsva. Verse 24. Vachabudapo vachinotarira zvitunda zvavanhu vakandidarikira, nokuti honye yavo haingafi, moto wavo haungadzimwi. Vachava chinhu chinosemesa nyama yose.
vanhu vaMwari, kana pane nyaya inogwadza ndiyo iri pachena. Ukamona usingahwi nyaya yakadai wakabatwa namadhimoni aSatani. Ndinowanzwa tiri kutaura mashoko aMwari. Hapana pano wakashandura Sabata. Iwe uri munhu waMwari, iwe wangoverengegwa zvawanga uchida kuti uzive kuti Mwari unokuda. Jesu onamata pana 6:10 dzaMatiyu. Kai Jesu achinamata adzidzisa vadzidzi, unotinamatai muchiti, kuda kwenyu Mwari ngakuitwe panyika sezvazvinoitwa kudenga. Kudenga vanochengeta Sabata, panyika vanofanira kuchengeta Sabata. Kudenga vanoti pasi nembavha, panyika ino ngatiti pasi nembavha. Kudenga vanoti usaita upombwe, napanyika iti usaita upombwe. Kudenga vanoti usaba, napanyika usaba. Kudenga vanochengetai Sabata, napanyika iti chengetai Sabata. Marikwana ndoda kita rukoko gwakanaka. Unoziva here kuti uri munhu waMwari? Unofanira kusimukira Mwari. Vari peri vanoti Mwari ndipeiwo simba ndiite kuda kwenyu. Iyi nyaya yabuda pachena. Zuva raMwari rikavapo, mitemo 10 yakwana. Satani unovenga zuva iri, asi nhasi makorokoto tariwana. Simuka tinamate munhu waMwari. Musandipfuurate henzi enzwaindo dochema apo padayidzava hamwe enemo musandipfuurate. Tera vanhu vaMwari, nguva inati iwani zvakare. Toda kuramba tichisimbisana navana vaMwari vakauya zuro navamwe vachauya nhasi, vanoti Mwari ndipeiwo simba nditevere shoko renyu. Fambai muye kuno tinamate timbodadira Satani. Vakauya zuro nevari kutanga vanoti nyaya iyi ndinoida. Fambai muye vanhu vaMwari. Satani uchaonda, uyai kuna Jesu muti ndoda simba. Vakanga varipo zuro nevari kutanga nhasi kuti iyi nyaya ndoda kuitevera. Fambai muchiuya. Vakambouya zuro nevari kutanga nhasi, toda kunamata sevana vaMwari. Fambai muchiuya. Mwari akomborerei. Kana uri muenzi watanga kusvika nhasi, uya kuna Jesu unoti Mwari ndipei simba nditevere zvokwadi yenyu. Come forward. Hallelujah. Tiri kudadira Satani pachena achiona kuti tiri vana vaMwari izvo. Fambai muchiuya vanhu vaMwari, toda kunamata. Kana uripo unoti ini ndoda kutevera shoko raMwari, famba uchiuya. God bless you. Mwari ngaakomborei. Fambai muchiuya. Chero uri baba uri mai unoti nyaya yaJesu ndinoida, ramba uchiuya. Mwari akukomboreri. Kana pane chinhu chinozipa ishoko raMwari, famba uchiuya. Uya munhu waMwari. Denga rakakuziva makore namakore, famba uye. Ndaimbova ikoko takaoverenga shoko raMwari, Mwari wakatiitira nyasha. Nhasi Mwari wakuitira nyasha. Uchipera ari kuda kuuya tisatanamati, famba uye. Uya munhu waMwari. Mwari akomboreri. Usambotya kana kuvhunduka. Izuva rokudadira Satani. Nguva yapera, Jesu ari kuuya. Vakakomborerwa vanogamuchira chokwadi chaMwari. Uripo here ari kuuya, famba uye. Famba uye munhu waMwari. Tava kunamata. Tava kunamata, namata munhu waMwari. Yes. Baba vangu vari kudenga. Yes. Tatova panjodzi. Chokwadi. Muvenge hadizvi. Tiurei urombo takusarudzai. Amen. Hatidzoki nemhaka yekuti tanga takachijigwa mbambo. Tatomira kuno Mwari. Chokwadi. Burukai mumene. Sezvamakaita paya muti ava ndo vanakomana vangu vandofarira. Varipo vamwe baba vachiri mumupata wokusarudza vaure urombo. Vamwe vakazviita vakafuma vakafa. Itai tikurumidze kuuya tikusarudzei imi Ishe weSabata. Nemhaka yekuti iro riSabata iri rakaitirwa munhu. Ndianiko munhu tisuzve maita enyu nevamazvisarudzira? Vabatei nechanza chenyu chomusa musavaregedza. Chokwadi. Muvengi echichibuda muno.
muda kuvabvuta Mwari vabatei nesimba. Amen. Kana zvose zvapera. Amen. One day beji mubuya kuzotora vanokudai. Chokwadi. Rangarirai nesu tabuya pa. Amen. Muzita reinogara nokusingaperi. Amen. Amen. Inzira ranizira mukati bemakomo richiti zvapera ameno vanoramba. Inzira ranizira mukati bemakomo richiti zvapera ameno vanoramba. Ndiwari Baba, Ndiwari Baba, Ndiwari Baba, ameno vanora. Ndiwari Baba, Ndiwari Baba, ameno vanoramba. Inzira dainzira pakati pemakomo richiti zvapera ameno vanoramba. Inzira dainzira pakati pemakomo richiti zvapera ameno vanoramba. Ndiwari Baba, Ndiwari Baba, Ndiwari Baba, ameno vanoramba. Ndiwari Baba, Ndiwari Baba, Ndiwari Baba, ameno vanoramba. Masabuku ematishe inzira dainzira zvaitwa zvapera ameno vanoramba. Masabuku ematishe inzira dainzira zvaitwa zvapera ameno vanoramba. Ndiwari Baba, Ndiwari Baba, Ndiwari Baba, ameno vanoramba. Ndiwari Baba, Ndiwari Baba, Ndiwari Baba, ameno vanoramba. Ndiwari Baba, Ndiwari Baba, Ndiwari Baba, ameno vanoramba. Ndiwari Baba, Ndiwari Baba, ameno vanoramba. Ndiwari Baba, ameno vanoramba. Inzwa inzwi remufudzi kunze kugwenga redima ari kudaidzwa wai dzakarasika kokure. Pinzanyi, pinzanyi, dzese dzarasika. Pinzanyi, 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 udza dzese kuna Jesu. Ndiani anobatsira mfudzi mukuru wemudza kuti aone dzaraswa nekudzipinza mudanga. Pinzanyi, pinzanyi, dzese dzarasika. Pinzanyi, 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 udza dzese kuna Jesu. Inzanyi dziri kuchema kugomo kuru kugwenga. Tenzi anoti
tikunesu endani kuchaka zangu pinzanyi zesenzarasika pinzanyi unza zesekuna Jesu inzwanyi ziri kuchema kukoma ukuru kukwenga tenzi ano tikunesu endani kuchaka zangu pinzanyi zesenzarasika pinzanyi unza zesekuna Jesu